akanaka mwari amai vaka vakapupura I think atripa anotida ndakasanga nemwana wacho mwana wacho she has never been here ndaingosangana naye ku jail uko so mai ava vainzwa inonzi share yellow for years and then vava varimba mava vakagara nothing was happening mwana wobva ashanyira achibva kuchikoro anogarwa nevamwe munhu wamwari ku jail achipinda mumba zvikanzi mama muri kurwara sei mune calendar yemunhu wamwari ava aireva macalendar edaa 2022 zvikanzi ma zvikanzi muri kurwara immediately vomit inzwa vapora this is after several years until today havanomboraita that pain again unozvifeka sei izvozvo unozvifeka sei unozvifeka sei hallo ekudzenyaya dzimaangu saka ndakazotsiurwa tasvika kumba zvikanzi mamunopedza nyaya yangu imi mamu kwangu tange nongotaura izvi kamwa maguma ndikati aiwa kakosemo ndeyangu tara zvandoda saa tina mama tichibva somewhere so I think vanga vane madays roko ruchirwadza pakati apa pajoina saiwa naundudza sandakazoona munhu arongodai yamota ndakati kochii zvikanzi handanzwa manzwa rokoro rwandibanda ndikati chisarudzai zvinhu two pazvinhu two izvi mukuda chipi sarudzai one chamunoda kuyemedzwa kana kuporeswa zvikanzi namama tangaima ndiyemedza mozondiporesa ndakaseka mumota saka handaa kutozomuwana matira ndakubvaroka nekuse tichingosvika kumba ndakangonzi mukuseka imomo ndapora wena kati saka ndabatanidza kuyema nekupora kahwani mukuseka ndounozaa here kuti vanhu unofanira kubvunza clearly vanhu zvavari kuda kuti uri kuda mari yeschool fees kana mwari anopa mari of course vachinja unosarudza havo mari kwaipiwa mari kazhinji uchazongoida futi next time chamboita kuti ishaike pauri ndochikada ichadilwa nacho rekambokupa imwe ministry.